Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: ndakamboshanda pamba pevamwe vamufundisi. Ndichishanda pamba pavamufundisi ava mukoma, to this very day ndinoti kana ndichida kuti ndinge ndichibvisa mari yechegumi, zvinondiremera, asi ndinozongoendesa hangu mari kuchechi. But zvimwe zvandaiona zvichiitwa pamba apa pandainge ndichishanda zvakaoma, mufunge zvenyu mukoma. Saka ndakatanga kushandapo pamba pavamufundisi ndisati ndava kutombonamata. Takangokurawo tichienda kumasowe, saka vakabva vachizoti vainge vasingadi munhu anoenda kumasowe. Ndikabva ndachizotendeuka ndikatanga kuendawo kuchechi uku kwavainge vachinamata, ndokwandichiri kuenda nanhasi uno. Saka vaiti kana iri month end paya, kana vanhu vakauya nemari dzezvegumi, munoziva kuzimu kunenge kusina vanhu vakawanda vanenge vachishandisa mabhengi, saka vanhu vaipiwa maenvelope towards month end, vaipiwa maenvelope, then unobva wanyora zita rako wobva wazoisa mari yako yechegumi. Kana waisa mari yako yechegumi muenvelope imomo, then wobva wachizouya nayo either kwapastor kana kuenda nayo direct kwasekretary. Saka vazhinji vaiuya nayo mari kumba kwava mufundisi, nekuti vainge vachida kuti vange vachiwana mablessings directly kubva kuna vamufundisi, zvekare nekunamatirwa, nekuti wose uyo aiuya nemari yake aibva achizonamatirwa navamufundisi, then kana anamatirwa obva anzi watowana mablessings ako. Mazuva andakatanga kuona zvinhu izvi zvichiitika, ndakatotanga kutochiva upenyu ihwohwo hwekuti unenge uchinamata not kumasowe but kuPentecostal, ndichiti izvi zvakarongeka. Saka ndakazonotisa kuti each and every month end kwaitouya umwe murume, ndainge ndisingazvizivi kuti murume iyeye ainge ari n'anga. Zvaingondishamisawo kuti kwa muMuslim uyu anogara achingouya pamba kana yava month end anomboita nezvei. Ndaingoti zvimwe kuda ihama yavo, but zvaindinetsa zvekare because mukunotaura nevana vavo ndaitombovabvunza kuti kasi mama venyu kana kuti dedi vane hama dzinobva kuMalawi here? Saka vana vaibva vati no, hatina hama dzinobva kuMalawi. Saka murume iyeye aingouya each and every month end obva atorarapo pamba ipapo. Later on I then discovered kuti basa rake rainge riri rekuti apo kana kuri kunzi mari dzezvegumi dzikauya vasati vazodziendesa kuna secretary or treasury, vaitanga vatora laki rinenge riri pamari. Zvavaiita vaiti murume iyeye kana asvika vaimupa mari dziya then obva achizotanga kudeketerera vari mune imwe room yandainge ndakanzi room iyoyo ndaisafanira kuti ndige ndichizoishandisa kana kuivhura. Yaingotsvairwa navo amai mufundisi, yainge ichinzi imba yemaguest. Pose paiuya vanhu kuzoshanya kana vakarara pamba pavamufundisi vainge vachinzi vange vachirara murumu imomo. Rumu iyi mukoma, it was just a basic room, yaingova nekamubhedha then a few things, but it was just basic. Ndiyo yega room yainge isina carpet. Imba yose yainge iine carpet except for that room, mainge muine rough floor zvekare. Saka nerimwe zuva mukoma vakabva vachizosiya do risina kunyatsokuvharwa zvakanaka. Saka ndakangoita zvokungovhunduka, ndainge ndatoenda ndikanoradzika vana. Saka umwe wacho ainetsa, ainge ari very active. Ndakati ndichitamba naye ndakasvika pakubatwa nehope ndikarara, akasara achitamba. Ndakazoita zvokuzovhunduka kuda after about 30 minutes ndopandakazomuradzika. Ndava kubuda muspay mavo mavainge vachirara, ndava kuda kuenda kuspay kwangu kwandainge ndichirara.
ndichidarika nepaya painge paine room yavaiti i-guest room, ndo pandakabva ndachizoona kuti vanhu vainge vakapfugama vachiratidza kuti vainge vachideketerera. Saka ndakadongorera mukomana Ashi, ndo pandakaona kuti vanhu vainge vari bhizi vachideketerera, uye zvekare vainge vakafuka machira eblack vose, including nenyanga yavo yekuMalawi. Mukoma ndakamirapo ndichiteerera ndichinzwa zvose zvavainge vachitaura. Nhau yavo yainge iri pakuti munhu woga woga uyo ainge akaunza mari yake kwavari vainge vachida mablessings ake munhu iyeye, zvekare nelaki remunhu uyo anenge akaunza mari kwavari iri mari ye10. Saka pandakaona zvose izvozvo mukoma zvakandiafekta. Semunhu ndainge ndichiri mutendi mutsva, ndakabva ndachizotomboregedza kuverenga kana bhaibheri racho, because ndainge ndichiti zvose izvi ndezvefeki, kana vamufundisi vanoremekedzwa kudai, kana kuri kunzi ndozvavanoita, vanobira vanhu zvipo zvavo. Ndava kudzokera hangu kumasowe, ndakazosvika pakuroorwawo muchechi imomo. It's like God was trying to answer my prayer, because kweduwo kudzinza kwatainge tichibva mukoma, ndainge ndakabva kudzinza kune vanhu vanongotambura vainge vari varombo chete. All of a sudden mukoma ndakazopfimbwa nemwana wevamwe elder ainge achiri kuyunivhesiti. Ndakatozvibvunza kuti ndiniwo here? Akati zvechokwadi ndinokuda kuzosvika tichizoroorana ndokubva tachizochata. We then started staying together. Ndakamboti ndava kuda kudzokera hangu kumasowe nekuda kwezvandakaona, but Mwari vakaramba vachingondisimbisa mumwoyo mangu, kundisimbisa kuti ndirambe ndichingonamata, zvekare nekutsanya. Asi kusvika pari nhasi mukoma, especially kana yava nguva iya yekuti ndinge ndichifanira kuti ndinge ndichibvisa 10 muchechi, ndinombotanga ndambozvibvunza kuti asi kana ndikaendesa mari yangu kuna sekretari havazoitiwo here izvo zvandakaona zvichiitwa navamufundisi nemudzimai wavo? Ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinoda kuti vanhu vange vachizviziva kuti kunyange muchechi chaimo unokwanisa kutogadzirwa nemunhu waunenge usingatombofungidziri kuti ndiye anenge akakugadzira. Zvimwe kudawo zvototanga kutonetsana kana nehama dzako, wava kufungidzira kuti pane akakuroya, izvo unenge wakaroyewa muchechi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Pane imwe nyaya zvekare iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mukoma makadii zvenyu? I know kuti vanhu vachati ndine bitterness, but ndauya panapa kuti ndige ndichikuudzai izvo zvandakaona zvinoitwa nen'anga kubva zvandakatanga kudanana neimwe n'anga ndikazorambana nasekuru ivavo. Vatori nezita ritori nemukurumbira. Ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Ndakabva ndachizovabata mushure mekunge ndawanawo mafone numbers avo panapa paYouTube ndikataura navo. Chekutanga chakaitika ndechekuti pandakapinda mumatare ndakavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira kugadzirisa imba yangu, because nemurume wangu tainge tichinetsana. Vanhu ava vanoita zvechivanhu muvangwarire mukoma. Vakazotondiudza by mistake apo pavainge vava pakati pemakumbo angu pandakaenda kuZimbabwe. Saka hamene kuti vainge vanyanyisa kunakirwa here kana kuti nebonde ratainge tichiita. Vakabva vanditi sorry. Ndikati sorry yei? Vakati paya pawakauya kwandiri ndakakuitira mhiko. Very sorry baby, but mhiko idzi ndakakuitira nekuda kwekuti ndinokuda. Ndikati mhiko dzei? Vakati vakandiitira mhiko dzekuti marriage yangu inge ichitoparara. Mukoma Ashi, ndakashamisika nazvo ndikabatikana. Vakanditi sorry, vakaapologiza zvavo. Saka vanhu vazhinji munoenda henyu kun'anga, asi maenda kun'anga munhu iye
kana kuri kunzi anenge akuchiva anokwanisa kutokuitira mhiko dzekutoti kana uchida kuti relationship yako nemurume wako isaparara, iye okuitira ke mhiko dzekuti relationship yacho inge ichiparara kuitira kuti anga achizokwanisa kudanana newe. Ameno kuti kuitawo kwakanaka here ikoko. Saka ndatora mafoni numbers ndakabva ndachizotanga kutaura navo sekuru. Ndakatanga kutaura navo paWhatsApp, tikaita video call. Vakandiudza kuti vainge vachida kundiona live pavideo call, ndobva tachizotanga kutaura tose pavideo call paya. Vakandiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Saka vanoti panguva iyoyo patainge tiri mumatare, vanoti dzimu ravo rakamboenda, vakasara vava munhu wenyama, but havana kuda kundiudza kuti dzimu rainge ramboenda. Ndopavakatanga kundichiva ipapo, vakabva vachizotanga kundigadzira, kundiitira mhiko dzekuti murume wangu kana akanditarisa anga achitongonzwa kutongobhoekana neni, yeti zvandainge ndichida kubva kwavari ndainge ndichida kuti marriage yangu isazoparara. Mukoma after ndapinda mumatare navo sekuru, ndainge ndava kungogara ndichingovarota nguva dzose. Ukuwo murume wangu ainge ondibata rough zvekuti ndainge ndava kugara ndichifila very lonely ndiri ndega. Saka ndaiti kana ndikafila lonely ndaivaudza kuti sekuru kunoku ndatofunga kuti ndige ndichizviuraya. Vaibva vati muzukuru usambofa wakafunga zvakadaro, because nerunako rwako kune varume vanokwanisa kukupa rudo. Ndobva ndati varume vacho varipi, nekuti handina kana wandiri kumboona. Kudzamara mukomanashe ndazovabvunza kuti sekuru munondida here? Vakanditi sei? Ndikati kamwe kakutaura ako kamunoita neni, you are always there for me. Because ndaiti kana ndikavati sekuru I'm feeling lonely kuri kana kuma 1 am vainditi ngatitaure, you can call me even a video call. Ndotovafonera totanga kutaura kana kubva kuma 1 kunosvika kunze kwachena tichingotaura chete. Apa vane majokes zvekuti ndaingogara ndichingoseka nguva dzose. So mukoma ndakasvika pakuona kuti munhu uyu anenge anondida. Ndikavabvunza kuti sekuru ndiudzei chokwadi, kasi munondida here? Vakabva vachizoti hongu kundida vainge vachindida. Ndikati kosaka sei musina kunge makandiudza? Vakanditi zvinoita here kuti umbouya kunoku kuZimu? Ndakabva ndachizoenda kuZimbabwe. Pandakaenda kuZimbabwe mukoma, then that was when patakabva tachizonosika bonde. Patainge tosika bonde, hameno kuti vakanyanyisa kunakirwa neni here kana kuti what happened. Ndopavakabva vachizondiudza kuti vainge vakandigadzira. Ndikati asi kuita here? Vakati nekuti ndinokuda. Saka relationship yedu mukoma yakatanga ichafaya, ende ndaigutswa especially pabonde, sezvo vari munhu anogara achidya mishonga yakasiyana. Ndanyatsokuona kuti munhu ane musana wakasimba munhu uyu. Patakazongonopesana ndepekuti ndakazoona strategy iro ravanoshandisa. Masimba vanawo, ende dzimu ravo riri pavari ritori nesimba zvokutodaro, but mukoma handina kufadzwa nazvo kamushandiro kavo kavanoita. Saka sezvo ndainge ndava munhu wavo mukoma, vainge voshare neni masecrets ose awo avanoita. Vakabva vachizondiudza kuti kana kuri kunzi munhu anenge ari outside of Zimbabwe, kana vakangotaura nemunhu anenge aine mafoni numbers anenge ari kuSouth Africa, dare rinenge ritori neprice. Kana mafoni numbers iwawo akangoita ari mafoni numbers emunhu anenge ari outside of Africa, zvinoreva kutoti mari yavanenge vachida yematare inobva yatongokwira. Ende kana kuri kunzi unenge uri kumhiri kwemakungwa, pavanopinda mumatare newe, kana vakaona kuti dambudziko rako rinenge riri diki zvekuti vanokwanisa kungorisolva kana kutongokuudza maremedies ekuti kana ukashandisa chakati nechakati zvinoreva izvo kuti dambudziko rako rinobva ratongopera. Ivo vaisaita izvozvo, vaitotsvaka nzira dzekuti vange vachikudza dambudziko rako. Seimwe nyaya yevamwe amai yakandibata, vakandiudza kuti amai ivavo vakauya kwavari through vawanawo mafoni numbers avo kuYouTube. Saka vauya ndokubva vachizoona kuti dambudziko rainge riripo rainge riri rekuti mumuviri mavo munhu aingoleka
hydration chete, zvinhu zvavakatoona muglazi iro ravainge vachishandisa. Saka it was very easy kuti vangomumudza mukadzi iyeye kuti munombomwawo mvura yakawanda here, nekuti ndo zvimwe zviri kukonzeresa urwere munyama dzenyu. But vakaona kuti mari yavainge vachazowana ipapo inenge iri mari shomasa. Saka semunhu ari pakutsvaka vakabva vachizowedzera dambudziko. Vanoti ivo vakabva vachizogadzira chidhori. Chidhori ichi chavakagadzira ndo chavainge voshandisa. Vakabva vachizochipa zita remukadzi iyeye uyo wandichati Agnes. Vakati vapedza kupinda mumatare naAgnes ndo pavakabva vagadzira chidhori vakachitumidza zita rekuti Agnes. Vaiti kana kuri kunzi vanenge voda mari vaibva vachizonongedzera kwachiri netsvimbo yavo, vobva vati iwe Agnes ndoda kuti unge uchimborota amai vako, ende kana warota amai vako Agnes ndoda kuti unge uchimborwara zvinenge zviri very serious, plus uye kwandiri. Kana wauya kwandiri Agnes ndoda kuti ndinge ndichizokurapa ndirini. Kana ukaenda kune imwe n'anga urwere hwako hunozotowedzera, kunyange ukaenda kuchechi zvinobva zvatowedzera kutoita times 2. Asi kana ukauya kwandiri urwere hwako hwaunenge wakatarisana nahwo hunobva hwachizoita nani. Saka ndo zvavainge vachimuita mukadzi iyeye. Vanoti kana motikari iyo yandakavawana vachishandisa, vanoti mari yacho yavakashandisa pakunotenga motikari iyoyo yainge iri mari iyo yavakawana kubva kuna Agnes, nekuti iye aifungidzira kuti urwere hwainge huri munyama dzake hwainge huri urwere hwainge hwakatokomba, huri urwere hwainge huchikonzereswa zvekare naamai vake. Saka ainge achirota amai vake. Vanoti vakatoumba zvekare chimwe chidhori icho chavaimutsa, kana kuti hanzi chidhori ichocho chaipota chichipfekwa nezvikwambo zvavo. Kana chapfekwa nezvikwambo zvavo then zvikwambo zvavo zvobva zvachizoenda kuno kuLondon kwaainge achigara. Saka aibva achizotanga kuzvirota zvichipinda mumba ozvibvunza kuti matumwa nani. Zvobva zvamuudza kuti tatumwa naamai vako, nguva yekuti tinge tichikudya yakwana, nekuti amai vako vakakuisa pachijana iwe Agnes uchiri ne5 years. Saka akatotanga kutovenga amai vake achifungidzira kuti amai vake vainge vari muroi, izvo kwani painge pasitomborina kana uroi hwainge huripo. Nyaya yainge ingoripo yainge iri nyaya yekungoti sekuru vainge vachingotsvaka nzira dzekuti vange vachikwanisa kungodya mari yaAgnes. Vakandiudza masecrets eng'anga dzakawanda dzemuZimbabwe, ende vanhu vaya vamunoona vachiita sekunge vanotambura vachibatsira vanhu vane mari vazhinji ipo paya, mamillionaires ekuti isusu titori kunoku kumhiri kwemakungwa tiri kutotamba neupenyu. Ndakatombofungawo kuti ndige ndichitombozviitawo zvekung'anga ndichiona mabatiro avo avainge vachiita mari. Nerimwe zuva mukoma takatongoti takatorara titori kulodge, ndo pavakandiratidza foni yavo vakandiudza kuti vane imwe customer yavo iyo yainge yakabva kuAmerica ikauya kuZimbabwe, vakaenda necustomer iyoyo kuPrazi, then ndokubva vachizonoroverera hoko dzavakarovererako kuPrazi kuitira kuti mombe dzake dzaainge akatenga dzisazofa. Ndokubva achizoti adzokera akabva achizotumidzira mari yainge ichikwana iyo kuita $7,000. Saka fungai kuti mari yekuti unenge uchingowana wakagara imari yakawanda kamukoma Nashi. Saka ndo izvo zvandakaona pandainge ndichidanana navo sekuru ivavo. Kunyange vakandiudza masecrets avo ose kuti vakasimbiswa neng'anga ipi, imwe yaitombova nemukurumbira yekuChipinge uko, asi chakazongondirwadza chakaita kuti ndige ndichizosiyana navo yainge iri nhau yezvakaitika pana Agnes, zvekuti dai vasina kumbondiudza nyaya yaAgnes zvimwe kuda tingadai tichiri tose kusvika pari nhasi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi pana Agnes ndo pakangovarwadza yapakaipa, kunze kwekuti dambudziko rako ringe richigadziriswa. Hanzi munhu anotoona kutoti angatotanga atowedzera dambudziko rako kuti akwanise kuwana more money from you.
pakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Chigemu vakachimaster varoi vekuZimbabwe. Kana uchida kuona kuti unofa uri murombo, tanga business rekuti unenge uchishandisa motikari kutenga kana motikari usati wavaka, obva wati ndoda kutanga business rangu, wotenga ingava iri kombi, karori kana kuti whatsoever usati wava neground. Varoi vekuZimbabwe vanenge vatokuwana. Vakachimaster chigemu ichi chekugadzira munhu vachishandisa mudziyo wako waunenge wakatenga, either motikari. Imba inotoita senani, vanokwanisa kukuroya but not like a motikari. Motikari mukomanashi, I don't encourage vanhu kuti vatange nekutenga motikari, kunyange zvikanzi unenge uine mukana wekuti unenge uchitakura zvinhu zvevanhu. Motikari iyoyo mukoma inosvika pakupinza mune mamwe maproblems ekuti wega unozvidemba. Kwenyu kana kuri kudzinza kwekuti kunenge kuine vanhu vanoroya, wototanga watotenga ground usati watenga motikari, because vanenge vatokuwana. Handizivi kuti sei zviri nyore kuti varoi vange vachikugadzira kana ukatenga motikari. Ndotodawo kutobvunza kubva kune varoi vandinombonzwa avo vachiuya kwamuri vachizopa maconfessions avo, chigemu makachimaster shame. Saka ndini uyo ndainge ndava nemakore 3 ndichishanda muSouth Africa ndisina kumbodzokera kumusha. Saka ndaiwirirana nevamwe vakomana vaibva kuBulawayo. Vakomana ava ndakatanga ndichashanda navo vainge vari mukoma nemunin'ina. Taitoshanda tose pasame company apo patainge tichiita zvokuvaka. Saka vakabva vachizoita joint venture vari vaviri nemadzimai avo. Vakabva vachizotenga Toyota Hilux yavo yainge iri single cab, ndokubva vatotanga kutoita basa rehumalayicha. Vakangofamba kuda hafu yegore. Vafamba hafu yegore kudaro ndopa vakabva vachizototenga imwe Hilux. Vainge vava nemaviri maHilux, saka umwe noumwe ainge ava nemotikari yake yaainge oshandisa. Ndikabva ndati ndo business randiri kuda kuti ndige ndichiita iroro rehumalayicha. Mukomana nshi handina kugara ndakajaja kuti kwedu kudzinza kwandinobva kutori nevanhu vatori nehumwe hutsinye. The moment iyo yandakazoenda kumusha, ndakaenda kumusha ndiine zvinhu zvevanhu. Saka ndakati ndapedza kuita drop off zvinhu zvevanhu mumavillages akasiyana pati kuri kuprovince kwedu kwandinobva, ndikati ndava kumboenda kunoona hama. Saka ndakasvika kumba. Chakandishamisa ndechekuti ndainge ndakangoudza amai vangu kuti ndiri kuuya kumba, ende ndichinosvika kumba ndakabatikana ndikatobvunza amai ndikati, kasi mune vanhu vamakaudza here? Vakanditi kwete. Kwamanashi hama zhinji dzainge dzakatouya kumba dzakatondimirira. Apa hama idzi mukukura ndo dzimwe hama dziya dzekuti dzaingotitarisira pasi, dzichingotishora, dzichingotiona sekunge tiri vanhu vasina basa, tiri vanhu vemhanga-mhanga. Saka vakauyawo vachiti vainge vachida kuona motikari. Ndainge ndakaita lucky ndikatengeserwa imwe double cab yangu yandainge ndakatengeserwa yainge iri Hilux D4D. Saka vanhu vazhinji vaingoti waita mari, wakaita mari kuSouth Africa, but kwainge kuri kutongotambura mukoma, kuri kutongoshingirira. Saka ipapo ndakazoti ndava munzira ndava kudzoka kuSouth Africa, ndingadai ndakafira muaccident mukoma. So when I was driving ndava muno muSouth Africa, ndainge ndichitodriva hangu, speed yainge itori bore, but ndakangoita sekunge ndakaona shiri yakabhururuka. Shiri iyi yakabhururuka ikapinda nepahwindo ikabuda zvekare nekune rimwe hwindo. Asi chakandinetsa manje ndechekuti ndainge ndakangovhura hwindo rekuna driver chete ndichiitira kuti ndipote ndichirohwa nezvimhepo so that ndisazobatwa nehope. Asi shiri iyi ndakatoiona kuti yakabhururuka ikabva yatobuda nekune rimwe hwindo, yeti hwindo rekupassenger seat rainge rakatovharwa. Then that was when pandakaona tumalights utu kumukoma ndakatoona sekunge kainge kangoriwo private vehicle, kainge kachitongofamba ukachitonanaira. Ndikati munhu uyo ari kufamba achinanaira muN1 achakonzeresa accident. Saka I just blinked once. Handina kutoziva kutoti
bwaira kwandakatoita ndakatongobatwa nehope mukoma. Pandakazovhura maziso ndichipepuka, I think I dozed off for about 2 seconds. Ndakaona vamwe amai guru avo vainge vari mudzimai wabankuru, ndakatovaona ndivo vainge vava kudhiraivha. Vakanditarisa vakaseka vakati, iwe chaiye ungatenga motikari kokuti uya nemotikari yako uchizototishayinira. Motikari iyi manje iri kuzoita accident. Zvinhu izvi zvakaitika for only 2 seconds mukoma, but ndakavaona vakandiudza zvose zvavakandiudza, vakanditi iwewe chaiye ungatenga motikari kutoita business. Iwewe wava kuda kuita zveumalaicha. Ndiani akamboita zveumalaicha mudzinza kutangira vana vangu kutenga motikari? Manje motikari iyi iri kuzoita accident. Vakaseka. Saka pavakaseka ndakangoti ndichingonovhura maziso mukoma, ndopandakashamisika kuti ndainge ndava kutoda kutoitika head on. Ndakaona motikari iya mukoma nashe yainge ichitozamawo kutondinzvenga. Saka ndakavhunduka. Pandakavhunduka mukoma, pandakatiwo ndichida kunonzvenga, kwandaiendawo kusaidi kwandainge ndichiinda ndokwainge kuchiindawo motikari iya mukoma, ndokubva tanorova head on. Impact yakaitika ipapo mukoma, asi nenyasha dzaMwari handina hangu kuzofa. After ndaita right mukoma, ndakatoudzwa nevamwe avo vaiuya kuzondiona vachinditi, kana ukangoramba uri muSouth Africa uri kusungwa iwe because accident ndiwe wakaikonzeresa. Ndikatombotiza mujoni ndikadzokera kumusha, ndikanogara kumusha. Ndakazodzoka hangu kunoku, nyaya yacho yainge yapera. Ndo zvakaitika izvi kwandiri mukoma Nash. Advice yangu, kana kuri kunzi unenge uine kamari kako kaunenge uinako, usati wafunga zvekuda kutanga business raunenge uchishandisa motikari, kana uchida upenyu hwakanaka, tanga watsvaka ground. Because ndakaita mistake yekuti ndakati kana ndikatenga motikari yangu ndoita zvehumalaicha zvandaiona zvichingoitwa nevamwe, ende kwedu kuprovinsi kuno kwatinogara kwainge kusina kana munhu ainge ari malaicha. Saka ndaitoziva kutoti market ndinenge ndiinayo yakakura chaizvo, ende macustomers ndainge ndatova nawo. Ipapo patrip yandakaenda kuZimbabwe mukoma, ndainge nditori nezvimwe zvinhu zvevanhu zvandainge ndatokolekta ndikatosiya ndakatozvichengetesa samwe, ndichiti ndo zvandainge ndichizouya ndichizotakura. But amai guru ndakatongovarota, vakati iwe chaiye ungada kutanga kutenga motikari, vangu vana vasati vatenga motikari, manje uri kuzozviona ende motikari iri kuzoita accident. First trip mufunge zvenyu kuita accident, ende motikari iyoyo yakazoti yondidhurira kuigadzirisa. Zviya zvekunzi Toyota ine mapatsi asingadhuri, vanenge vasati vadhila newe mavillage people ekwaunobva mukoma Nashi. Ndaishaya mapatsi, ende ndaiti patinenge ndawana mapatsi awo andinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizotenga, ndaidhurisirwa mapatsi iwawo, ende panenge patori nevamwe vanhu vanenge vachitonzi vakatoma order mapatsi iwawo. Saka ndakazoona kuti handingazvikwanisi, motikari yangu inondirwadza mukoma. Dai kwanga kuri kunzi ndaiva ndiine masimba, aiwa amai guru vangu ivavo ndaida kuti vange vachifila pain yandakambonzwa panguva iyo yavakandigadzira kuti business rangu rainge richangotanga ringe richingopinda zvekare muvhu. Ende ndakatombobatwa nemweya wekuti ndige ndichienda kun'anga ndige ndichinovagadzira, but ndakangoti kana ndikada kutanga kuita zverevenge, what if ndikaenda kun'anga ndikazonorombesewa. But chinhu chinongorwadza kuti waunganidza mari, watenga mudziyo, then munhu obva achizokugadzira asingadi kuti unge uchizobudirira. Nefirst trip ndikatoluza motikari ndikaitengesa as a scrap, ndikaitengesera umwe muNigerian. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we yapakaipa. Hanzi varoi vemuZimbabwe vakachimaster chigame. Kuchimaster kwavakachiita hanzi chavanonyanyisa kugona kuroya kana ukatenga chinhu chakaita semotikari, hanzi haipapo vanokuwina chete. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.
ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndine imwe episode yandichaisa zvekare kuZim Confessions Backup. Please make sure kuti you subscribe to that channel so that hamuzorasikirwe nezvimwe zvirongwa zvema secrets nema confessions.